pane mavidhiyo aburitswa ari kutrenda achitenderera ayo anoratidza muzvinabhizimusi ane mukurumbira wekumufakosi anonzi Masters akagara pasi achiita zvinhu zvisina kunaka paruzhinji, achidya mavhu achingotenderera seanopenga. Izvo zvaita kuti vanhu vazhinji vati akaromba, saka zvakumupandukira. Mabhazi nyika yeshe musamarombera beta president isikukude kodwa muzoti mamisisa mdara izatizizi zokuzotisa president izatizizi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikeawo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muzvinabhizimusi anozivikanwa wemuno muZimbabwe anonzi Masters ari kuita sekunge arasika njere dzake zvichisiya nharaunda ichishamisika. Munhu uyu ane mukurumbira, anoremekedzwa zvikuru nekuda kwekubudirira kwake munharaunda iyo ine vanhu vakawanda, uye ane makombi hobo singe zvakangoita vana God given vaya. So angoerekana aonekwa achingomhanya-mhanya pamateminasi emakombi, izvo zvakonzera gakava guru paindaneti. Vamwe vanoti iguka kana mutoriro, vamwe vanopomera kuromba kana kuroyiwa. Vane makuhwa vanoti mhuri yake ine nhoroondo yetsika dzinoita kuti hama dzipenge. Vamwewo ndo vari kuti ari kuzviitira kuti atrende, sezvo muZimbabwe ukavhura hombe unoswera watozivikanwa. Hanzi hakuna movie isingapere. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Kuromba here kana kuti kungotachawo kwepfungwa? Ngatisanganei.